hapana chitindo Joshua po Rikiti Thursday 2 January 2025 nasi makabatireko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekufafatana kutsutsura dziri kuitika matima nose nyika ino rega ndibva ndangoenda mukoma KB pinga tsudzurai kupinga icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati menzvimbo yekupinga nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe inosuwisa yevamwe baba zvakare mushure mekutaura nyaya ndikataura kuti vabereki vanokwanisa kuzotiza pamusha variko vakawanda vari kuita zvinezvi nyaya iyi ndinayo mukoma KB nemuri yeZimbabwe mushure mekuti izvo mukati meimwe mhuri makaitika rufu asi rufu rwakaitika iri kwaitika rufu rinokwana kuita iwe 11 kubva muna January kusvika muna December 2024 11 family imwe chete yafa vanhu 11 wechi12 muzukuru anowe mwanasikana asi vari kureva kuti vatori 12 nokuti mwana uyu amai vake vakamitiswa achivharerirwa mufembe mumhuri medu nanhasi baba vake hativazivi kutoreva kuti mumhuri medu mafa vanhu vanosvika ivo 12 gore rino chete saka vakaungana paya mukoma KB vakaungana vachibva vatanga kuti toita sei vedu we titeona kuti chiri kumbotikonzeresa kufa mumhuri medu onai mafira tiri kuti vakomana kune vamwe vanhu vanotosvika 10 years 5 years murudzi rwavo musina kufa kunyange munhu 1 isusu pagore kwafa vanhu 12 kureva kuti mwedzi wega vaienda kurufu kunochema asi vaizojambira umwe mwedzi vorega kuchema umwe mwedzi but mwedzi umwe chete vogona kuchema kaviri asi gore kwafa vanhu vasvika 12 vakaungana vachiti kuzinochitaungana semhuri toita sei hapana chakazoenderera kumberi nokuti pane vamwe vanhu vairwara nezvakanga zviri kuenda mukuitika kuchibva kwazoitika rufu rwekupedzisira rwemusukuru vari parufu rwemusukuru ndopa vakatanga kutaura vachiti tiri kukumbira kuti kana tichinge tapedza zvatiri kuita izverufu izvi vanhu vese musaenda timboungana tigare pasi tionesane nokuti izvi zvaitika izvozvizvo nemafirofiti aita muzukuru kunonzi muzukuru uyu ane zita remunhu waitaura kuti ndiye wandiri kuona but nguva yanotira ndiri kuona vakarara naye usiku havaoni munhu wacho vakaenda kumba kwemunhu wacho vamakazoita chivinhu chokuenda kumba kwacho vemunhu waringa achitaurwa vanotomuona akatorara zvake munhu aitaurwa nemuzukuru uyu munhu weukama ari mumhuri imomo kuna nababa zvadaro mukoma KB ndokubva vaungana zvikanzi izvo tinoda kuti tizivisane kuti toita sei baba vakanga varipo vachibva vabvunza zvikanzi pana patine munhu mukuru regai tingobvunzawo baba kuti sababa kubva kare kwaiti kukaitika zvinhu zvakafanana nezvizvi kana matare achiitwa vane mamwe mashoko avaingotaura iwo sababa ende zvaibuda chikonzero vakuru vanoziva zvese nenyaya iri kuitika ibaba tingaite sei baba vachibva vatanga kungoti ndiri kuzviziva kuti kune vamwe varototi zvinhu zviri kuitika zvese zviri kukonzereswa nene saka handina shoko randinogona kutaura chikonzero makatondinanga huro yekudhara baba taurai kuti akakunanga huro iyi ndiani toda kugadzirisa pano haana kuwanikwa zvikanzi allright zvandiri kuda panapa ndezvekuti inini hakuna rimwe munhu anoziva anonzi mubatsiri motiudza zuva tobva taungana ipapo kune munhu akabata foni ndokutofona kuti shamwari tine dambudziko rakati munokwanisa here kuya kwetu zvikanzi ndiri kwanisa kutouya nditika zvikanzi no problem zvikanzi musi wakati ndobva wapiwa zuva rasvika mukoma KB vanhu vachibva vaungana mubatsiri achibva aenda ikoko mukoma KB achibva audza kuti wese anoziva kuti ndiwe family iyi ndiri kukumbira musati kwazise kundibata maoko anoziva kuti ndiwe mhuri ishi kubva kumuzukuru wemwanakomana muzukuru wemwanasikana vana vemo nanababa vemo nevakadzi vakaroorwa ikoko musazvimhoroza asi akaguma akuti vakadzi ngava vandimhoroze kunyange vakava nechakasimba sei avazivenyu ngavandimhoroze vachibva baba vaye mukoma KB kwakutaimira mubatsiri asati apinda muground achiri kunze kwakufamba kuda kunomhorosa mubatsiri ari kunze asati asvika pafamily so mubatsiri anoti iye ndakatanga kuona rima mumaziso mangu baba vachira kwandiri ndichibva ndaudza vandoshanda navo kuti ndiri kukumbira mubatiri babavo vasasvike pandiri pane zviri kuitika ndobva vamubvunza kuti imimi munonzi ani ndobva taura zita neimwe senemu isingaenderani nechi nerudzi zvikanzi ndiri kurambidzwa nero pandiri kukwazisai ndokubva vaenda mukoma KB vaungana babava vakanogara pakasituru kadiki kutori namwe vakagara masituru zombe zvanga zviripo vakaungana mukoma KB vari mukati mekutaura nyaya iyi
vachiti ndo nyaya iripo, asi tinoda kuti mutibatsire. Tapera vanhu varipo pano, mubatsiri. Kana mune zvamunoona, tiri kukumbira kuti musununguke. Zvikanzi nemubatsiri, ndiri kukumbira shoko ribve kuna baba. Pane vakuru vari pano. Kana kuti baba vachataura vachiti, iwe mwana sumuka ugotaura mashoko akati kuitira mangwana, uyezve ndishedzere sabhuku vasvike pano. Kana kuti nekomiti yake, kana kuti iye sabhuku kana asipo, akuudzei kuti ngakuende nenge. Uyezve vakanga vachitora tsamba yekuenda kumapurisa kuti pane kuungana kwatichiita semhuri chikonzero tanyaya kufirwa. Ende zvaitozikanwa even kambe mapurisa arimo kuti vakomana mwedzi ukapera tisina kuenda kunochema uko. Mwari ngapindira. Asi vaitoziva kuti mwedzi kana uchinge wapera tisina kunochema. Chenjera kuti next month yacho tinonochema katatu kana kuti kaviri. Saka vanhu vairwadziwa. Pavapati vanhu vakaungana. Zvikanzi izvo, pamba pakanoungana apa. Pamba pababa vaya. Vanhu ndivo baba vakuru ndi. Vanhu vakaungana vari mukati mekutaura. Pakabva paita mumwe muroora akatanga kuchema. Achiti pamunenge muchitaura panapa, ndinonzwa kuti senge munzeve dzangu mune mashoko ari kutaura. Mwana uyu wai aichema mukoma KB. Pakataurwa nyaya yekuti hapana anoziva here mubatsiri. Muroora uyu ndiye akataura kuti pane vandoziva vakambuya kumusha kwedu. Ndiye akabuditsa phone number dzemubatsiri. Vanhu vakaungana, ndiye inzwa munzeve muchichema. Mubatsiri akasimuka akati, iwe unogona kufira kuti ndiwe pana pewe. Ndiwo akamira pano, but uri muroora. Ndobva aita zvikanzi, hatibvi pano wakadaro. Asi tausiyazva zvipedza. Vanhu vese vari panapa munobatwa mese nenyoka inotenderera mumamisha menyu. Vari muno mubhinga, vari kugokwe nevari kupi. Nyoka iyi inotenderera kwese kune munhu wefamily one night. Hapana kwaisingasviki. Magetsi 360 magetsi papa. Zvikanzi izvo iye muridzi pachake ane kutenderera kwaanomboita futi, asi hazotenderera sekutenderera kunoita nyoka. But inzwai ndikuudzei, mashoko ese atiri kutaura nyoka tinayo pano. Itoripo. Chatisiri kuona chete ndepairi. Nyoka inenge ichitenderera mumafamilies ichita sei. Mukoma KB hapana anosimudza musoro, hapana ane simba. Ende murume uyu ndiye ega ane zvinhu zvinotarisika, ndiye ane zvinhu zvinooneka. Asi mukamutarisa iye haapfeke zvinooneka. Kana iri nyatera inenge ifamba neside, simple guy. Ende kana zvaanotenga kudya chaiwo chezuka anoomera. Mombe ikafa chai kuti iurawe, inogona kutoiswa plaster. Zvikanzi no, ndoda kuti ndikuzivise kuti chose chakashaiwa nenyoka iyi muchachiona pano. Asi nyoka ndati tinayo pano, chatisiri kuona chete ndechekuti hamusi kuona pairi. Inini pachangu panapa ndiri kutoiona. Vakomana vemufamily vachibva shedzwa nasabhuku. Zvikanzi uyai kuno, ndobva vaenda paside. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti vakomana vese simukai. Magodobori nemaprofita ukanzi vatanga kutaura nyaya dzenyoka, vanenge vaine nyoka yavo yavada kuzobudisa. Saka ataki majapanese munhu wese paari madedido regaende kuvateka muromo. Demburi yeZimbabwe nguva yakanzi izvo ndiri kukumbirawo kuti vanhu panapa nokuti pano pane nyoka, but nyoka hamusi kuiona pairi. Ipapo ndati sabhuku sezvo akanga ashedzwa apa, akabva atanga kutaura nevakomana, akati vakomana munhu wese bhizi paari kutarisa zviri kuitika, nokuti maprofita nen'anga vakaziva kuti pamusha pari kunze pane dzetse, vanouya nedzetse ravo. Vakaziva kuti pamusha pari kuprofita kuti pano nyoka, vanouya nenyoka yavo. Vakaziva kuti pane chidhanana, vanogadzira chidhanana chavo. Vakaziva kuti kuna chikwambo, vanogadzira chikwambo chavo. Saka imi mitarisai vanhu ava kuti kana vachibata chinhu ngavabate chinhu chaicho chaicho, vasabate zvinhu zvavaya nazvo. Vakomana vese vakanga varipo mukati mefamily iyi ndokumira vakatarisa kuti hakuna here anoshanda namunhu uyu achazowanikwa ane chaari kubata kana kutsvaka kana kuisa maoko muhomwe. Ndokubva ashedzera achiti iye zvandakuita panapa izvezvi ndakuda kushedza nyoka kuti iuye. Munogona kusaona kwairi kubva, asi nyoka ndakuchidana kuti igosvika pano. Zimbabwe zvakaitika ipapo ndezvekuti vanhu vakashadzika kuti noise nezvakazvaitika ipapo zvabva nekupi. Nyoka yakawanikwa mukoma KB ichibva kune imwe imba iri pedyo nepaka pakagara vanhu. Nguva yakabuda nyoka, vanhu vakatanga kunzwa kushona kuita sekunonzi kune mvura. Vanoziva kuti kana mvura ikanaya kune imwe nzvimbo, rwizi rukazouya nemvura kusina kunaya mvura, mashonero anoita murwizi ekuti mvura yanaya kunoko, rwizi rozobva kuno kumbari ruchienda kuEpworth
Ruizi ruri kuEpworth kana rakuzoshona nemvura mashonero aita ipapo ndio akataka kunzikwa nevanhu kuti pane kushona kuripo but avasi kundori zviri kuitika kupi. Ndobva yabuda nyoka payakabuda muri yeZimbabwe vanhu vakataka kuona nyoka, vamwe vakada kusumuka, vamwe vaipfugama ogara pasi vaitarisa zvainge iri nyoka ichiuya ichifamba. Vakati musavhunduka zvenyu, hapana chakaipa ende hainei nemi. Kana ndisingakanganise nyoka iyi it's 2.5 meters kana kunopinda mu 3 meters kureba. Yanga iri nyoka rudzi. Right, vamonita vachiti kwanziso kwanzi nyamafingu kana nyamafiko. Okay. Vanotara vachiti kana ukachesa maziso ayo yaita sekunge maziso ehuku. Iri nyoka noukuru wayo. Ende vanoti musoro wayo wanga wakasiyana nemakuriro emutumbi wayo. Waita sekunodzi musoro wacho wakakurisa. Right, nyoka ichifamba yakabva yaina nekumberi kwevanhu ndobvaita senge yambomira, vanhu vakamira, ivo ndio vaitaura chingoti sienai nazvo hazvinei nemi, sienai nazvo hazvinei nemi. Kwanga vakagara ivo vakabva vaita senge kusumukira kugara pasi tuo ndokutora homwe yetrauzi kuita senge vakukura. Nyoka ichibva yauya ndokunopinda muhomwe 2.5 meters mukoma KB. Vanhu vakatarisa nyoka yakapinda muhomwe kusvika yapera yakakwana yese. Ndo ichipedza kuti yakwana ndokubva vasumuka kuita senge vari kugadzira trauzi ndokusunungura band ndokurisunga zvakare vachibva kugara pasi. Vagara pasi pane mwana mukomana akanga aripo iye achibva ati varume dare rese ramanga muchigara panapa pane achamiri here zvinotaurwa nagodobori kana muprofita, pane asati aona here vachibva vamuti. Saka iwawo charoda kuudza vanhu panapa chavasina kuona chii. Zvikanzi mudhara inini hangu kana ndiri seni ndasiyana nevamwe, kana nyoka inyo chindidya ngaitondidya izvozvi panapa. Takapera kudhara mumba medu mune vaningina vangu 2 vakafa plus mudhara wangu akafa, kwese kwatakafamba mudhara mimi ndiye munonzi nyoka inyo nhasi taiona. So mudhara yemukoma KB mukomana iyeyi ndobva angobuda baba pane panosungirwa mombe dzawo, pane magejo avo, pane majoki ake, ndobva aenda ipapo ndokunotora mupuro wanga uri ipapo. Mupuro uyu wanga wakachikoka ndokuti wakamboroisiwa mombe. Ndobva atora chikei ndobva ati varume ndichibva panapa ndofana kuenda kupolisi. Chaiuraya vanhu tachiona, pachapinda tachiona. Iyo kana mudhara asina kubudisa nyoka kuisa apa, nyoka iri mahari apo yapinda muhomwe tsuro negwenzi rayo. Papa vanhu vakarwisa murume kuzama kumubata. Akati chikei 1 side rine homwe irororo, chikei 2 baba gorogocho pasi mwanangu unondiuraya. Chikei ndochi baba Isabel. Right, vanogona kusunga mombe kumusha andirika kune joke andirika. Right. Saka mombe painopinda pakati paya chinenge chitanda chinenge chiri uku nechitanda chiri uku painopinza musoro pakati paya izvo zvitanda 2 izvo zviya ndizvo zvikei zvinozisirwa chinonzi chitirombo pakati. Saka chikei ndo chairoveswa baba. Akarohwa chete zviviri chete zvikanzi ndiri kurohwa papinda nyoka. So zvaita vanhu manje vaiti batai mhani nomwe tisinganodzokera pashure saka chiti regai yaroadirika. Zvikanzi right, hatisi kumira dare handiye kumberi dare chibva endera kumberi. Zvikanzi right, ndofunga matauro aita mukomana uyu ari kuita sekunonzi ari kuprofita riyo. Ichokwadi nyoka iyi ndiyo iri kupedza vanhu, but zvatingada panapa ndezvekuti baba vanofanira kuti vapupure pavanhu vese vakafa pano, vane chokuita uyezve maisara makuenda kunoviga vanhu baba vane chimwe chikamu chevanhu ivavo chavanosara nayo. Asi chavainacho chakanyanya kuwanda pavanhu vese vakafa harizi ropa, iziya revanhu ivavo. Vaiti kana vakasvika pamba pako vanoita tsvakurudzi yekuda kutsvaga kuti izvo hembe yako yawakambopfeka isati yawachwa yakaita sei. Dzimwe vaiba vaenda nayo vakasvika vakaiwacha, ziya iroro ndio ravanoda. Urishandise ziya rako vanoshandisa ende ziya revanhu vanaro. Saka iko zvinozvi baba toda kuti mudzorere hama dzese maziya avo nokuti zvese zvamakachengeta hamuna chinhu chamakasanganisa. Kana ari mabhotoro munawo 1 by 1 ende zvine mazita. Mwana womukomana wakanga aripo achibva abude pakati aini ndakuenda kana ndichifira ndofira mberi nokuti baba vangu ndaitova asvika takabva kunzwa kudhara. Mukadzi wavo vakati muchipedza dare renyu panapa ini ndikuenda kumusha kwedu panapa ndichagare. Zvadaro mukoma KB vakanzi chiendai mugare pasi nehama dzenyu mupupurirane nevamwe kuti pazvese zvakaitika kumashure nezvinhu zvamainazvo kuti musarendewo hama dzakatarisa mangwana vakufarirei muchaita sei. Ndobva wabvuma vachienda ipapo tana kuramba vaona mapurisa ndobva vaenda kumapurisa kunoripota. Ndobva varipota kumapurisa, varipota kumapurisa, mapurisa achibva auya ndokutaka kutaura
ndokurondedzera mapurisa kuti panapa pane zvakaitika izvi zvasarudzwa muvanhu plus imwe tsamba yatatudzira kumapurisa kubva kwenyu ishi tsamba yesabhuku ishi anditika kwatisina kusvika ndekwamambo asi shoko rakaita sei rakaenda saka hatizivi dambudziko riripo kana riri dambudziko munogona kusunga mukomana ushu kana mamusunga semhuri chabhadhara faindi ndiye amboisa chikembi chayo pahomwe yapinda nyoka mupurisa akaudzwa mukoma kb kuti nyoka yakareba 2.5 meters yapinda muhomwe vakabvunzwa zvikanzi chokwadi hakuna munhu asina zvifuwo zvake saka nyoka payakapinda muhomwe even nokurohwa kwakaitwa baba ava nechk nyoka haina kubuda aizwa kuwaya ndivo asi kwairohwa saidi rapinda homwe pai yopita nyoka muhomwe vapedza kudaro zvikanzi uyai panapa kana varamba kupupura baba no problem ngatingotenderera iyadhi yavo tese sefamily ndobva vatenderera mukoma kb inzwai zvakaitika zuva rabva vanhu ipapo mangwana makuseni huku dzese dzakamuka dzakafa dzese pamwe ipapo dzakasviba munosati nyoka ikaruma huku dzinosviba huku dzakamuka dzakaita ukandanda huku ngani huku hapana huku yakasara pamba apa dzanga dziri kana dziri 15 dzakafa dzakadaro hakuna kana huku 1 baba vanga nezvinhu zvavo vane mombe vane mbudzi vane huku matoki chaiwo but musi wakafa huku nematoki nematezi zvanga zviripo zvese gurupu yehuku yese yakabva yafa yese vachibva vati kuvanhu musarasa huku idzi ini ndini chazozvichora pane zvanoda kutanga ndabvunza musabata dzimwe dzenguva zvine poison yekuti chero mukadzibata poison inopinda nemaoko ngatimbombirai kubata ndobva vadaro mangwana kuseni mukoma kebi kuenda kudanga rembudzi dzese dzakafa dziri kurumba nenyoka mukoma kebi zvakazoitika manje kwakazorumwa mombe payakaruma ndokuya kuruvanzi rwepamba ichichema mukoma kebi but payaichema manjika yaitoonekwa kuti iyo pakati pedumbu raene itoratidza kuti yakamonererwa nenyoka ndokuenda pane imba yavo kusvika ichinorovera padhoremba ndobva yadonha ipapo vanhu vakatozoona kuti mombe nyoka yakatosungirira padumbu renyoka remombe andika but saidhi rakarara nemombe nyoka ikatsimbirirwa vanhu vakangoita nguva yekuungana chirika 2 minutes nyoka paisina yatisapira mombe ichibva yafira ipapo zvikanzi toita sei vachibva vafonera mubatsiri zvikanzi inzwai kwazviri kuenda ka baba ava kana zvapera zviri pamba apa ndinext ni baba vapei foni vataure ne baba hakuna chinhu chiri pamba penyu chiri kusara kana muchidedzwa kana muchipikisana nekupupura kune vamwe nekuvaratidza zvinhu zvamuinazvo kusanganisa nezvimwe hama dzakafa kuti pane hama yakati ndakatora ichi hama yakati ndakatora ichi modya hapana munhu anoda kuuraya ipapo amumbofema kaurawa nedemo chikonzero mutemo wenyika unosunga vanhu hazvine kuti mune zvamakaita pachivanhu udzai hama dzenyu zvepamba ipapo kana zvichinge zvapera baba ndimi papa mombe yakatanga kurumwa iri 1 mangwana kuseni kukamuka kune mombe 6 mombe ndio dzisina kufa kwandei mombe dzakanga nazo dzanga dzakawanda but dzakafa ne4 days zichiti mangwana kwapedza kudaro pakapera mombe mukoma kb baba achibvatisa payati peve ndokuenda kumunda kwavo kwakavakwa chinhu chinenge ngarani kwedu kugoka chatinoti ngarani kadara kekuisira chibage chaya saka kubhenga ikoko kuriko kumweko kuti kunyange vari mumunda vanenge vachitarisa vachirinda kanenge kari mudenga kaikai vachiona makudu ayo ndokwavakaenda kunogara vachibva vaudza mukadzi nevana zvikanzi ibvai panapa imboendai kuhama ivo vana kugara ipapo ndobva vaenda kupi ikoko mukoma kb vari ikoko vakatotakura upfu hwavo vaitobikira sadza ravo ikoko vachibva vazodzoka kumba vachida kusitora upfu after 4 days vambogara ikoko vachingoti muyadi chete zvadhumana nyoka ichibva mumba kwavari vanhu vakatari kuchema pandiani kunodaiswe ndi baba muri yezimbabwe zvandoda kutaura panapa baba ava vakaita dzinenge 30 minutes vakarorwa nenyoka vakatariswa pamhanza kudaiwo vachinzi nevanhu taurai zvamakaita vari panyoka yavo vamwe vachidzira kuti taurai zvamakaita zvamakaunza zvezvo baba vakaramba zimbabwe rekandikudzei baba vakafa vakarumwa nenyoka vachipedza kurumwa nenyoka ipapo nyoka ichidhisapiya vachitakurwa vachiendeswa kuhospital havana mboita 30 minutes vachibva vatofa svikanzi vachisvika kuhospital kanzi komanga muchigarireni munhu atosinge munhu akarumwa kudhara
muviri wese wakasviba kusviba kuita black muviri wese baba chibva vafa kudaro inzwai pamba vanhu vari kuti izvo kwaitika rufu vanhu munhu asati abva kumochari handi kupi kumba kuitira kuti makicheni muchibvisa zvinhu kuitira kuti vanhu kana vakuchema vaone pekuchemera pakapindike paronzi mukoma KB pakapindike yaidzingirira vanhu nyoka chidzingirira vanhu pasingapindike zvikandomubatsiri chiregai makadaro right ndiri kukumbira munhu ane mwana akafa pekupedzisira munhu ane mwana akafa pekupedzisira ndoda kuti kana muchine hembe kana chimwe chinhu chamuchiri nacho tiite sei tibatsirane nyoka iyi iko zvinozvi mukufamba kwairi toita mumwe munhu atoshandiswa mwana iye akafa pekupedzisira ndiye ari kushandisa ndiye anofamba pamuchiri nenyoka iyi mwana iyeye achibvanzi tine imwe hembe yakasara mumba hembe ichibva yatorwa zvikanzi tikukumbira kana takuenda kunobatsirana pakuteya nyoka iyi tobva taenda tese sefamily vanhu vekukama vave vakuramba zvikandomubatsiri ndo zvandiri kupiwa kuti ndinofanira kuti tiende nemi topinda muruvanzi handingapinde muruvanzi mega vefamily achibva aramba zvikanzi kana maramba wemimi ini zvizvo ndaudzwa handipindi vaifanira kuteya nyoka kuti vaiuraye ndati nyoka haisi kuuya tiri tese ndinoda kuteya nyoka ishi asi kuteya kwatitaita nyoka iyi ndofanira kunge ndinemi pangapindike baba Isabel pangapindike baba muchembere umwe anova tete ndiye akabvuma kanye babonzo yes baba kaka nhau yange taona kuzvongora haina kuzopera kai bhodzi masaisa adonha kapai bazonzi vatete vakazinge vashinga iwaende nemubatsiri kunoteya nyoka zvazodii oraiti sori kana ndopadonhera masaisai nyoka yakazotewa baba Isabel pedzisai kanyaya icho kwadi nyoka yakake yazotewa but mateero yakaitwa ndeyekuti vatete ndo vakabva vati ndichange ndiripo inini ezvo vatete ava vaitova nenyoka yavo vachibva vati tichashandisa nzira yekuti sizvo ndine nyoka yangu inini pandichauya neyangu yavo hainetsi kuuya chikonzero inenge ichiona yangu neniwo ndatoshandisa nzira yekuti yangu ibva yatobatwa ipapa saka nyoka yakazoita sei nyoka yakazobatwa yababa avo pamwe chete neyatete saka tevatete vanoda kupedzerwa kuti yange risinziketikaikanyi papo vatete vaishanda nehanzvadzi yavo anga pakaipa zvino toripedza here gore redzo manje tiine zvakadai naikv asi muri kuzvidhauta aiwa handisi kuzvidhauta kabati ona kashamwari kana tipinda gore redzo vanhu vanofana kusarenda ka handiti ndiwaita redi january kuvhurwa kwemadhou ndizvozvo chaizvo kakazvesa tinopinda madhou akachena mubatsiri ngave basa sebasa uyu aiwa tinotenda icho kwade muri yazimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino paka wedza chekuwedza chiri kuti kudini mukomana anga achisenza paguta reharare ndokumiramira ka krismasi patiri kuenda pa uyu atakura musikana wake hande kumusha kwedu unoona kumba kwedu handisati ndakuroora hausati wa mukadzi wangu iko zvino zvitinosvika ndoida neukwatete nokuhama dzese pamba pedu ndopa wachazoika kupedzisira muchinge wakudisi wakuuya ndobva aenda ikoko kwana tete uku anzvedza baba vake veko vachibva vamudza zvikanzizo mwanangu kana uchinge watosvika kudaiswa irombo rakanaka hakuna varume vachada kuziisa vakadzi kumba kwavo ndo zvinoratidza kuti murume wako anokuda izvi haasina kuzi ende zvese chichatika mangwana unenge uchiziva panapa haachatoiti utsotsi chikonzero anoziva kuti unoziva kupi kumba kwavo ende pfungwa dzaaitedzidzo ipfungwa dzekuratidza kuti anokuda iwe right pane pauchasiya kuti ndepapi tendererewe una namai vako una natete vako ana baba munini vako vana baba mukuru vako hama ndidzodzidzi kusvikira anosvika kumba kwemukomana uyu kwababa namai deniorosha baba namai varipo ndozitaura ndozvitaurere papaizai go deeper dipisai papa papa dipisai papa ndobva anosvika pamba mukoma KB asvika natete zvakanaka vatete vari paipa foni ngiri muri kudiwa kumba kusvika vanhu zvikanzi kuti muroora svika panapa ndingomhanyira vanhu vari kumba madzimai ndotamba nawo mukando aya ndiri kudzoka panapa ini ndindozokutora panapa tichienda panext hauna paunoenda usina inini ndindofamba newe ndobva aenda papa aenda vatete vachibva vasiya muroora ari pamba pane chibuti tete tidukuka vakudana mama achiwatiwati zvikanzi naamai vemukomana uya kuno muroora tigare pana mwana wangu uyu ndakagara ndamuudza kuti handidi zvisina basa ende ndosaka uchiona aita hunhu auya newe achiratidza hama kusvika wasvika uri kuona kuti mawiri aitaya
ndio chiwanu ichi wauya kuzoona pamba izvezvi unogona kutonzi iwewe ndiri kukutuma nezvinhu usati watoroorwa kuuya kunoku kureva kuti unenge uchidzidza unhu hwemumusha vana mai vako uchitiziva tichifambidzana tese ende murume wakowo anofanira kuti aende kupi kumba kwenyu zvikanzi akatoenda zvikanzi ndokuroorana gauku vamweni ava vari kutaura nemuroora zvikanzi but kuuya kwawaita izvezvi kune vanhu vane jirasi kune vanhu vane godo izvi zvatenderera misha mukati zvikanzi tekawama mandafamba ende vanhu vacho vanofara zvikanzi maiwe ndogona kusara ndikafainiri kana kuti ukatofa iwe zvikatofa iwe uya kunomuroora right ndobva wabata foni vamwene ndokufonera tete vai zvikanzi iko zvinozvi tangoti budei mbichana pane pandaenda kunomuratidza muvhangeri wedu dzimai muvhangeri wandinonamata naye kuti ndo mwana uyu uyezve vachiita munamato ezvo hapana pabudo wemukoma KB kwanzi nguva iyoyo pakabva paurawa huku huku yakaurawa mukoma KB kahuku kasina kana basa kekuti kana mukadzi munokaurayira vanhu akaitika diki nyama icho nitorera ndobva vapinda mumba mukoma KB ndobva vavhara dho ndokubva aveserwa moto padho uchitoita senge uchatopisa dho achigosha akatarisa panze zvikanzi gocha mwanangu ndikutoshandisa simba ndokukagosha apedza kugosha zvikanzi izvi kakasina munyu muroora ndovaramba ndiri yasimudzambada tirove pakatsekadzeka andiri yaivaondirove ndakumbira handiri yavaika ondirove iwewe handiri yaivaondirove pakatsekadzeka simudzambada pakatsekadzeka simudzambada pakatsekadzeka reporting to the angel boss Baracha Chinagana chiremba takomanda padzibaba hati amakras madzibaba Enise irifo Minnesota tapio woro mighty the bind for the bit and the pro fana to the pekachana mtwai bambo jomanda wakachiwemba kemenika sipiti waraba tena churi pidipo waka chwa sipiti woro mighty dangerous accuracy po rikiti vo pari kuitika zvese izvi mukomana wemusikana uyu ari kupi aiwa mukomana wemusikana ka time inopiwa vatete muroora anenge atione boys dzake vatova kumagrosa vatova kumashops vakutomwira achinzi nomwe hama kuri kutoka hataona mudzimai wako cheche apo unenge kana mashoulders aya unotaura wachisimuka right semunhu akaine chinhu chake papa inzwai zvakaitika nguva yakanzi muroora chitya kugosha akabvuma moto akabvuma kuvisisiwa zvese ndobva takakugosha but zvakanetsa ndezvekuti nyama iyi yaibva vane maplastic pepa vaipisa vachidonhedzera panyama apedza kudonhedza kudaroka vakunzi itye usadya hako kunzi kwadonha maplastic but ingononga zvemukati kunyange ukangodya kana kahwani kungoruma chete kahwani unenge watodya wasimba chero paunodzoka panapa hapana nokunetsa right pavakakufuratira vachiti ho dzimwe dzenguva uri kuti hamuna munyu regai tore munyu ndobvafuratu muroora pasa muroora mukoma KB haana kudzokera kumba kwakasvikira vatete akananga kubhasi kuri pasi stop achinosvika paya bhazi candidate motokari holiday kudzichafamba ndokutara kurova netsoka amaikumakunde yekumakunde jekesamusutu yekumakunde kufamba uko kuna kudzokera kuharare achibva kupi achibva kuhwedza afamba kudaro mukoma KB anoti ndakafamba kusvika ndakunzwa kuti bhutsu dzandakapfeka ka bhegi nehembe aita sei asiya haana mari chaanoita iye akadzima foni ndokuti aiwa mari anayo motokari dzacho ndo dzaishayikwa asi mari chi anayo afamba mukoma KB akarwadziwa nemakumbo vedu vekuharare vanojaira kufamba serikava vakapfeka bhutsu kana vari muno muharare vasina kubuda kupinda mutauni vachitenderera pamba vanopfeka mapushi ekutenderera kubata bhutsu maoko ndopazosangana neimwe mota ndokuimisa
mota iye haina kumiswa yakataka kuona kuti munhu akabata bhutsu otarisa musoro wakanaka wakagadzirwa zvakanaka but munhu akabata bhutsu ndobva ati ini chandiri kuda chete ndechekuti mundisvitse kana musiri kuenda kuHarare mundisvitse zvikanzi no kuHarare ndokwatiri kuenda zvikanzi kwamuri kubva kukabva zvakanaka here zvikanzi mukwasha ndikada kukuudzai panapa amunditakure ndikada kutaura nyaya ndinayo amunditakure but munozoenda muine question make kuti munhu wandasiya uyu ararama futi here isusu ngatikuite sei ngatiendei mota ichibva yafamba mukoma KB vakuda kunopinda mudema musikana uyu anoti iye akanzwa kutekenyetswa handizivi ino ine fenyuro yevanhu inoteererwa nemukwasha naambuya naamai nemwana mamwe mashoko andinoda kutaura pano ndiye kuti ndinokumbira kuti mupedzese tiri vanhu tese kana ndichiti akanzwa kutekenyetswa akagara ainzwa sokuti iye ane zviri kuitika zvinoitwa nababa naamai muimba yemukati so ainyara kuti ashandise ruoko rwake kunzwa kuti chiri kuitika chii nokuti mumota umo maive nevarume vanokwenda kuti 3 iye ndikuti mukadzi wechingari wechi4 anozoti iye akakwanisa kuzama kuti asenge munhu ari kukwenya ndokutozvinzwa kuti iye pachake haachisina hembe yechipfeko chomukati asi abva akaipfeka haachisina yaenda kupi ndobva akumbira kuti ndisiyei papolisi yepadema ndisiye chii ndisiye nyaya yangu achidzika ipapo mukoma KB achingodzika chete ndobva adzika posikanzi polisi yepadema kungoburuka parodi nokutopinda mukamba padhuze kungoburuka mpinda mukamba ndobva amira kudaro mukoma KB ndobva ati rega ningoita foni yangu on ndobva aita foni on achingoita foni on murume akachibva fona ko ndiri kunzwa kuti hauzi kuonekwa waenda kupi akati shamari haungandiendese kunzvimbo yakadaro kuti ndinoitwa izvozvo une chokwadi chekuti unoziva zvinhu zvinoitika iwe haungandirege ndichienda kunzvimbo iyoyo achipedza kudaro mukoma KB ndikuzvitarisa iye ari kuona hembe yemukati anayo ari kutarisa kala hembe yakapfeka haichisiriyo yachinja ende size iri kutodona oversize ndokuda kuzama kuibvisa mukoma KB anoti achibvisa hembe iyi akaunganirwa nevanhu vepadema vachinzi iwe ari kupengeri but mutarise mukadzi akanaka kuti abvise gumbo 1 iri rainetsa ndokuipfeka futi ndokuenda kuvabereki vake aenda kuvabereki vake ndobva asvika ndobva audza nyaya yese avaudza nyaya yese vabereki vake vakati anowa zvinetsi rega tifonere chi mukomana wako kuti auye ndobva afonera mukomana mukoma KB kubva musi wa 24 ari kuti ndiri kuuya asi ndaenda kumbe kwemusikana uyu hembe yakapfekwa nemusikana uyu mukoma KB yemukati aisati yabva haisi kubva inotodzoka kusvika pasi pokupedzisira apa kana kutobvisa gombo 1 rechi2 aribve obva idzorera obva ipfeka nokuti haizochengetedzeki iri paari obva ipfeka but haana zvaari kuitwa zvokuti kuvaviwa kana kurwadziwa asi ane nguva yekuti akagaragara anotekenyedzwa kuita seke munhu ane murume panguva yake saka iko zvinozvi nezuro akatorwa nevakamutora vachibva vaenda naye iyeye munhu ari kushandira munhu uyu ndiye akafonera mukomana ndobva amuti ndiri kukukumbira kuti kana uchinonoka uite 3 days sokuuya kana wapedza kuita 3 days atichawirirani ukarega kuuya pa 3 days saka kureva kuti nezuro ndiyo 1 nhasi 2 mangwana 3 ndichanzwa kuti zvii zvakuitika handiye munotarisa mwana wevanhu mukoma KB mwana wevanhu ari kuitwa izvozvo papa ndaifunga kuti inini beleza ndatofungidzana kuti mai Isabel ndo vaga vari mberi aiwa vari kwanotokupidzana neni kuita vana vakanaka unosvika woisa mutoro wako ipapo chii chakaitwa mwanasikana uyu chii wamutakura kuti muri kuenda kumusha kwenyu ende mwana musikana ari tichiro mukataura sei asi kugutsikana nemukomana wake ari kuti mukomana wangu anoziva chiri zvinhu zvaitika baba Isabel ndoda kukubvunzai mubvunzo
ndi this week kuti last week pamakataura futi nyaya yemusikana akaenda kunoratidzwa kumusha kwemkomana. Andizivi pamwe kusara kwangu inini chii chiri kuitika mazuva ano mukuroorana kwevanhu. No, vanhu varikuda kukonzeresa. Kune vamwe vasingade kuroora vari kutoroorera zvavainazvo. Musikana anosimudzwa otakurwa kuenda kumba kumusha kwemukomana asati aroorwa kuti anoonekwa pasina mari yabviswa. Isusu pataikura mukoma kepi takambozvionado zvichiitika, but kana zvichiitika mumashoko nezvinhu zvakanaka hazvina kushata, because nyaya yetu munofanira kuroorana mazivana tsika dzeuku netsika dzeuku, uyezve maona zviriko chikonzero uchaenda usina kugara wambokuona, unosvika woona kuchidyiwa madzvinyu usingadyi madzvinyu, ende unonzi zvekunoku zvazvako. Kana usingade kudya dzvinyu racho bikira vamwe. Amen. Regai timbonzwa vadiwa vateerere nthawi zadiyana pane chekugumisira tichamungatsudzure. Icho kwade muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura zviri kuitika matima navose nyika ino. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe, but nyaya iyi iri kwamtutu Bulawayo yekumba mukoma KB vari kuti ivo dzimwe dzenguva pamba pavari kugara imba iyi havana kuitenga, imba yavo yakavakisa ivo. Ndichitaura navo vanoti ivo izvezvi kutaura kune kwatiri kuita vane makore anokwenda kuita idzo 17 years vavaka imba iyi vachigarapo nevana vavo. Vamwe vana vakatozvarwa ipapo, vakutopedza chikoro, ndaiti vachingori ipapo, asi pane matambudziko akuitika ekuti dzimwe dzenguva kana madoors munozoti kana imba iri hombe, let's say 7 rooms ini madoors akawanda mukati, ndiye kuti dzimwe dzenguva kwanzi vanogona kuona panofanira paine door pachita senge pangovharika, munhu kuti anogona kuti achadzimira achaoni, nenyaya kuti kana makatarisa kuti ime pane door apa munoenda mune chokwadi chekuti ndiri kuenda kunobuda kana kuenda kunopinda. Pamunosvika mubva maona wamudhuri hapachisina door patori nemudhuri ukatoda kutopinda utotodhumira akatopindika ndirika time yaunokuti kugara pasi uita senge munhu aita chadzimire time mutoona pane door. So zvakatanga zvichiitika kuvana vakazoguma baba vakuzoona vari ivo vakatomboda kubva ipapo, but vari kuti ivo zvikwanisiro nemawaniro nemhuri yandinayo handikwanisi kubva panapa ndichienda kupi ndichienda kumwe, but vari kuti ivo pese pavanoita zvinhu izvi vane hama yavo inovafonera ichiti chii chiri kumboitika pamba pako chiri fani. Hama ihama rudzi, hama yekuberekwa nayo, but asi mwana womba pamwe chete, mwana wekuti vana baba vavo ndo vamwe chete. Vanobvunza vachiti chii chamboitika kumba kwako, chiiko chinomboitika iko chamusingatauri. Zuva panoitika zvinhu chete zvokuti mwana ataura kana kuti mukadzi ataura, hama iyi inofona ichibvunza. Vese vari kugara pamba apa vari kutobatwa nechadzimira, hapana maroja, vanogara ivo nemhuri yavo, ifamily hombe, vanogara nemhuri yavo ivo, vanotomboda chevachadzimira. Vana vadiki chete, but vana vakuru vese hapana, vanogara chichozviita vachisangana nechadzimira ichocho. Vanotombopikisana kuti imi apa isina door. Irumu 1 here kana kuti marooms akawanda anoti even main door chaiyo yokubuda yokupinda muchibva panze kwanza vanogona kusvika kuti vanga wasipo kudai vanosvika kupinda vamba kuti vakinuro votoona apa isina wasara mudhuri apa isina time vakagara door ravipo radzoka imba iyi vakaita sei imba yavo iwo yavakavakisa ndo vakanotanga kutovaka ipapo, vakatenga stand yavakatenga kukanzuro vakavaka zvese zvekuti pane mutauro kana kune munhu vakatengera. Aiwa vari kuti vakatanga neground ravo vakaenda kunobhadhara vega kuganzuro. Location ichitangwa iyi ndo vanhu vakatenga masense kukanzuro vakatanga kuvaka vega, havana kupikisana nemumwe munhu kwavakaita ndo vega, hapana makuwa here. Ameno, kana ari makuwa mukoma KB panzvimbo haiti paimba imwe chete. Nzvimbo yese iyoyo inofanira kunge iri pamusoro pemakuwa. Stand iyi iri kunzvimbo ipi koBulawayo? Right, iri kuNketa. Yes. Nketa yakakura, Nketa 9 yakakura kangi. Andinazobvunza kuti Nketa chi, but izvozvika ndiri kuona tinawo vanogona kutotiudza kuti iNketa chi. Right, zvane nguva yakareba sei zvichiitika. Right, iko zvinonzi vari kuti wanzizoka zvaitika apo neapo kumashure, but kutanga muna November mukoma KB kwanza zogona kujambira 1 day
kana kutora wiki rese every day zvichitika zokuti pane pamwe pakatombogara panze vanhu vabuda vaenda kuchechi vadzoka mukoma kepi kuti vapinde mumba dhori kutanga riya can't get aripo vakatozopinda mba zvekushingirira but vamwe vanhu vakatosvika kupinda vachiti kana tichinge tapinda imomo hatizogoneri kuvharirwa imomo ko vakavharirwa vari mukati mukoma kepi saka voita sei paukabva kuchechi apa vakaona dhori sipo rakazodzoka after how many minutes ndopa vanogara manje mukoma kepi kwanza hazvitori kana 10 minutes okay zogona kuti kana 5 minutes but 5 minutes mukoma kepi muchiona kuti panga pane dho apa hapachisina apa panga pane muti apa hauchisipo but wavepo hazviite vambofamba here kubva November kusvika nhasi January pane mazuva apa pane mwedzi vambofamba here kuti vanzi kuti chichi mashoko ekuti vari kufamba mukoma kepi ndo pavanogumira pari kuti vataure kuti vari kuwanei pavari kufamba havasi kutaura but zvandaona zvarema ndezvekuti ukazoona vakuti aiwa itai kuti titsvage vabatsiri kana panoda kutibatsira chisvitsai kumhuri yeZimbabwe kana panogona kutibatsira kana vari kwavanobatsira mukandibata ndikupai nhamba ipamba apa mutaura baba vashona Zimbabwe kana pane vanokwanisa kakubatsira mhuri iri kobulawayo kuketa avo vari kuti vakati garei vaona kamadho ese adisappear paunozopedza kana kuti chadzimire pachinopedza madho anenge adzoka ko kana vakavharirwa mumba imomo zvamuchose zinopera mushe ende kana vavharirwa mumwe inenge chiri imba here kupedzera ungona yaninga kamukoma kepi munobatika sei panhamba dzenhare dzinoti kudii nyaya dzisina kuita sei nyaya dzisina kuwanda baba Isabel asi ndezvipi zvamunenge makavabatira ka mangwana pamuri kudzoka ichokwadi muri yeZimbabwe ndikuzivisei kuti inini ka ndine nyaya yepaguruve pakachuta pasabhuku chowaridzo yemurandakadzi amai vanokuda kusvika kuri 70 years vavonekwa vari padhoo pevanhu mwana wavo akanoshevedzwa vasina kupfeka mhuri yeZimbabwe zvese nemufananidzo tinazvo apo vachiwanikwa vari pamba pevanhu vazenge mwana wavo akudaniwa akunyara kuuya so pari zvinozve handizivi kuti vazoendesa kumapurisa here kuti vauye vauye vatorwe ndine nyaya yekuhople yemukadzi akafa aine pamuviri afa ane pamuviri mumwe murume changa chiri chikomba chaiziswa kuti mimba ndeyako chakatanga kuchata chisingazive kuti mukadzi iyeye atofa muchipatara vakabata foni ihama dzemurume achiti hama dzemukadzi wazopona here kurwadziwa kuya zvikanzi ndapona ndazvara mwana zvikanzi uya uzoona mwana wako chikomba kwakunoenda kwakunobatiwa kuchipatara achida kunoona mwana asingazive kuti chachitonda zvakawa nyaya dzemujolo baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondipa vanhu vari panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndapota musabhipa sa Queen Esther Kanengoti banditi rikiti bvo tinotenda Zimbabwe ndabvunza kuti Devils Cataract inowanikwa kupi all right